Production. Adresa ingivamandileleza hayo bleni ostaini nzwainini hayo kambioni atichadata kungoda kupasa kubva mvura kapenge ichikasa vavengi vakaona vachairasa isusu chavariga tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi mawexi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi ndiri pwere ndotema basi randigere pamwe pacho ungarizemere kuchovha bhasikoro sina mabreki pamawere musazowanza chivhete mapinda munyimo negarivhete pamwe pacho ona pane gedzi wapinda togeti puwa tiketi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi mawexi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi ndiri pamira ngoma ndichivaimbira zvotoda mwari ndamukumbira kuti mafanzi vagotambira kana mai ndovatenda kuti nekwese kwavachaenda kuti mai musafe masarenda raine manzi mudumbu makanisunda aadresa tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi mawexi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi ndiri pwere ndotema basi randigere pamwe pacho ungarizemere kuchovha bhasikoro sina mabreki pamawere musazowanza chivhete mapinda munyimo negarivhete pamwe pacho ona pane gedzi wapinda togeti puwa tiketi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi mawexi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi ndiri pamira ngoma ndichivaimbira zvotoda mwari ndamukumbira kuti mafanzi vagotambira kana mai ndovatenda kuti nekwese kwavachaenda kuti mai musafe masarenda raine manzi mudumbu makanisunda aadresa tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi mawexi tekine mawexi ine handina rivhesi tekine mawexi handisipa kutamba handisipa majoksi Blenny Production.